vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo, uye zvekare kuchechi havatozvizivi. Ndakazopinda machena mukoma because zvaizvezvi ndiri kutodzifambira nyaya dzacho, and I am so excited because ndava kutonowedzerwa makore angu ekurarama. Iniwo ndakaenda ndikanoromba kuMozambique, saka mukunoromba kwangu disadvantage yangu iripo. Ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizopiwa gonzo iro randinoshandisa. Gonzo iri pose apa ranga richirarama nekudya mbijana richidya pashoma chibereko chehanzvadzi yangu. Saka iko zvino hanzvadzi yangu uyu ndiye agere kumba kwangu, because pari zvino ndiri kunoku kuSouth Africa ndichiri kumbomhanyisa idzi dzekuti ndinge ndichikwanisa kuzotora mwana uyu wavamufundisi. Saka ndainge ndakanzi makore achazorarama gonzo racho. Ndakavabvunza sekuru vaya ndikabva ndati nhai sekuru, saka gonzo iri richararama makore mangani? Vakabva vazonditi gonzo iri rainge richazorarama about 3 years. Ndokubva ndazobvuma paya, ko ndainge ndicharamba here? Because already mukomanashi ndainge ndatopiwa mimwe mishonga yandainge ndakapiwa. Saka gonzo iri rakazoti rava mu3rd year, ndipo apo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka mukadzi wekuroora. Saka ndakabva ndazotanga kudanana nemwana uyu wavamufundisi wandiri kudanana naye. Mukomanashi chiri kundifadza paari mwana uyu wavamufundisi ndechekuti iye ndakaudzwa nen'anga yangu kuti ane makore akawandisa nekurarama kuburikidza nezodzo riri paari. Hanzi zodzo iri akatoritorawo kubva kuna amai vake. Saka she is going to die in old age. But zvichazoitika mukoma ndezvekuti mukunomuroora kwandichamuita ndichakamura. Hanzi tichaita mhiko dzekukamura makore ake ekurarama, because zvinonzi anga achifanira kuti ange achizorarama kusvika mu70. Saka ivo vari kunditi kana tikakamura at least about 30 years, then iye anozorarama kuzonosvika maybe kuma 50 or less than 50 obva azofa zvake. Mkwamanashi, I am so excited. Very soon ndiri kutofanira kutoti ndinge ndichichata naye mwana uyu wavamufundisi. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo mkwamanashi. Kubva zvandakangotanga kupindawo muchechi imomomo, ndakabva ndatotanga kutofarirwa nemaelders nekuda kwemari yandiinayo, nekuda kunzvimbo uko kwandinogara, because ndine dzimba dzandiinadzo muno muSouth Africa. Saka ndakabva ndatongotanga kuitwa very close, ndichidaidzwa kumba kwemaelders. Ndakazoti ndaenda kumba kwevamwe elder, ndipo apo pavakazonditi vainge vachida kuti ndinge ndichizotaura nemwana wavamufundisi, but vainge vasingatozvizivi kuti nemwana wavamufundisi tainge tatogara tichitodanana zvedu. So mukomanashi, ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukazopostawo nyaya yangu, please ndizivise ndichange ndichizoteverera mucomment section about my sister. Ndiye wandakatanga kushandisa, ende chibereko chake chakapera kudyiwa naro gonzo iri. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Asi ngatitaurei nawo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nashi, I want people to be very careful, because munoona muno muSouth Africa muno matiri like makula havachadiwi. Saka ndine umwe mukula uyo wandinowirirana naye. Zvikafu izvi zvacho zviri kunzi nemaSouth African havachazvidi, ndo zviri kuzoendeswa kuZimbabwe, because
iye ainge achiti vachange vachizozvimanufacture zvikafu izvi, then zvobva zvazoenda zvobva zvazotanga kutengesewa kuZim. I feel so sorry for my country. Ndinongokurudzirawo vemutemo kuti dai vakwanisa kunyatso kucheka vachiona kuti zvikafu zvichange zvichizopinda muZimbabwe hazvisiri izvo here izvi zvinogadzirwa muno muSouth Africa zvacho zvava kusadiwa nemaSouth African zviri kuuraya vana mumatakshop, because iye aitoseka achiti iwe saka unofungidzira kuti kana muno muSouth Africa zvikanzi maspaza haachafanire kuti ange achitengesa zvikafu zvakadai, so handiti inenge iri loss, saka we just get them on the trucks, then they will go to Zim, then we will sell them in Zim. Saka ndingoda kungoti vanhu vange vachingwarira. Ndinozviziva kuti kumusha mutemo uriko uri very strong. Avo vanofamba vachitarira my health inspectors dai vakasazogamuchira mabribe, because here we are talking about the health of the nation. Unokwanisa kuzotora mari yechiwoko muhomwe zvako uchitoti zviri kuita, but you never know. Zvimwe kuda mune ramangwana wako mwana anozoenda unotenga chikafu ichocho mumashops kana kuti hama yako. These things, they are very dangerous. Mkomanashe iniwo kubva zvandakauya muno muSouth Africa, basa rangu raingova iro rekutengesa muzvipaza. Taitova nezvimwe zvikafu mukoma zvokutoti maitoona kuti zvikafu izvi zvaexpire, zvakaita sekunge vana mavhorosi vaya, but waiti kana ukaudza mukula waunenge uchishandira kuti chikafu ichi chaexpire hazviiti kuti chinge chichizodyiwa nemunhu, but vaibva vatongoti hazvina kana basa. Komanashi vanhu vazhinji kubva kudhara vaingofa zvisina tsarukano mumalocation. It is because vainge vatenga chikafu ichocho chinenge chakaexpire, zvimwe zvacho zvinenge zvakamanufacturwa kunana Durban uko, like sezvamunongoziva kuti ivo they manufacture anything. Saka zvimwe zvacho pakuzonozvigadzira zvikafu zviya vachizvimanufacture, there are no proper standards. Vanenge vachingogadzira chikafu ichocho in the same warehouse munenge muchigadzirwa like mafuta ekuzora, saka machemicals aya anozonosangana manje ukaita munyama, ndipo paya paunozotenga kana mazimba anenge akagadzirwa in the same warehouse munenge muchigadzirwa mafuta efake, mamwe anenge akaita sana gentle magic nemamwe mafuta akasiyana siyana. Saka mafuta iwawo anogadzirwa nemachemicals, mamwe acho ari very poisonous. Vanhu ava mukoma havaneini zvakawanda, chavo chavakawira muno muSouth Africa kuzotsvaka mari, and like semanzwiro andakaita achitaura achitoseka achiti tinongoenda hedu kuZim uko handiti kwagara kune nzara, saka kana tikaenda obviously nezvikafu izvi zvinenge zvakachipa, hanzi there will be a lot of money to be made. Saka vanhu ngwarirai kana mukaona zvikafu izvi zvinenge zvakamanufacturwa muSouth Africa, please ngwarirai, because there are possibilities dzekuti chikafu ichocho chinenge chakagadzirwa nemakula. Kubva kuma-cold drink mukoma vanotogadzira efake, mamwe atinototengesawo muzvipaza zvedu izvo zvezvi. I feel so sad about my nation, because zvinotoda vemutemo kuti vange vachitosunga dzisimbe vasambotendedza zvinhu zvakadaro zvichizopinda munyika, because that is a very big health crisis. Kulocation kuno kwatinogara mukoma kutori nevana vamwe vakatofa vakawanda, vamwe vacho mukoma vana amai vacho vaizoita zvekutobhadharwa, because ivo makula vane mamwe maassociation avo, maMuslim association, ekuti kana kukaitika chinenge chaitika, then vanhu vaya ndivo vanobva vazouya vobva vaita damage control. Saka kutori nemamwe mafamilies aitopihwa mari mukoma, then vobva vazonyarara vanhu vaya. And I hope and my prayer is dai zvikafu izvi zvikasasvika muZim, kurudziro yangu ndeyekuti
kunyangwe paya zvikanzi muri kutenga magrosari anoenda kumusha, zviri nani kuti upinde hako muShoprite kana kupinda mune mamwe mashopu anenge aine quality control, motenga magroceries ekuti anozoenda kumusha. Asi kana mukada kutenga mune zvimwe mashopu zvemumakula muchiti ndo zvakachipa, shuwa munourayisa vanhu. Ndakamboenda kuBoxburg uko mukoma, kumba kweumwe muSomalian. Kwaiva kuine stock yatainge tichifanira kuti tinge tichienda kunotora. Mukoma zvandakaona ikoko, it was really scary. Pamba ipapo painge pakazara mamwe mamai ekuZimbabwe nevamwe vekuMalawi, ndo vainge vachimushandira muSomalian uya, and they were busy packaging flour. Vaitoipackage kuita sekunge snowflake original, but yainge iri yefake mukoma. They have the all equipment yekuti vanotoprinta packaging papers acho, angava ari maplastic or whatever, zvekuti iwewe kana ukazosangana neflower iyoyo unongofungidzira kuti zvimwe kuda iflower original. Mukoma nashi hutsvina hwainge huchiitwa nemamai iwawo, because ndakati ndakamirirawo wanguwo mukula kuti ange achinoburitsa mari kubank, ndainge ndichitoita nyaya nawo mamai aya. Umwe aingoti akaenda kutoilet mukoma ongodzoka zvake nokugeza maoko nokuita sei. Umwe wacho aitova nechana mukoma chiri busy chichingokaramata mumasaga acho iwawo ainge akavhurwa aine flower yacho, vari busy vachipeka flower iya yamukoma. Zvandakaona ikoko zvakandenzwisa tsitsi, uye zvekare mwoyo wangu wakarwadza. Kunyangwe mudzimai wangu anotozviziva kuti ini kunyangwe ndichishanda mutuckshop, mari yandinowana ishomanana mukoma, but handitenge chinhu muspaza ini, because ndinoziva uye zvekare ndakaona kuti the manufacturing process it is just satanic. Musavashora vanhu ava vemuno muSouth Africa kana mukavanzwa vachiti makula anofanira kuti ange achienda. Vanhu vazhinji mukoma vakafa, vamwe ndo vaingofa vachingonzi ifood poisoning, but vanhu vainge vasati vaita that link up yekuti food poison iyi iri kukonzereswa nechikafu cheFong Kong. Muri yeZimbabwe ndademba, please, kunyangwe zvikanzi uri murombo sei, ini mukomanashi mari yandinowana it is 2.6 a month. Kunyangwe zvangu ndichiwana mari shoma sakudaro, but ndinomeka sure kuti zviri nani kuti ndige ndichienda kunotenga hangu chikafu muShoprite kana zvakatosunga kuBoxer, but I prefer kuti vanhu vaende kunotenga zvikafu mumashops ekuti anenge aine quality control, nekuti izvi zvekuda zvakachipa. Sure, one day is one day. Ndinotonzwira vanhu tsitsi vanotouya vachitotenga poloni. Sure, ungatenga poloni muspaza shop, munomboziva kuti dzinogadzirwa sei? Kutenga voros muspaza shop, ko imi why musingambozvibvunzewo kuti sei mapoloni awa uye zvekare nemavhorosi anotengeswa mumatuckshop emuno muSouth Africa achizongoita marubvu so? It is because zvinhu izvozvo mukoma kana mukaona zvichigadzirwa so, kana wega hauzombofi wakada kutenga anything paspaza shop. Please be careful, nekuti icho chaunoisa mudumbu mako chinokwanisa kukasika kukuuraya. That one I have witnessed first hand. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. If you have your own story, please come to my inbox and share with me your own story. Zvatovako here muzimu zvekuti vanhu vanoita fake manufacturing of foods. Akomana hembe dziri nani kana vanhu vakagadzira havo hembe dzeFong Kong dziri nani, but chikafu chiri very dangerous. Is it happening also in Zim? If it is happening, you can also come
to my inbox. Uye zvekare kana vari hanzi my health inspectors vanoteererawo chirongwa chedu, you can also come to my inbox. Mongotiisirawo audio yekuti if it happens kuti you get to know kuti kunzvimbo kwakati kuri kugadzirwa chikafu chefake, what are you supposed to do, because zvinhu izvi zviri very dangerous. Nyaya dzaitaurwa namukoma ava dzinotyisa. Hanzi mukangoona tikaita mistake yekutendedza kuti maSomalian anga achipinda muZimbabwe vobva vatanga kuita zvavanoda, manufacturing food as they want, hanzi muchaona the health crisis that is going to happen in Zim. You are not even prepared for it. Saka let us talk about it in the comment section. Munofungei nenyaya iyi yandakatumidzirwa namukoma vedu, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi wakaita mistake iwe John uchifungidzira kuti wakangwara, not his real name, ko kuzotoisa kamba kako pamastatus uchiita sekunge unoda kutishainira. Manje kana ukaigara imba iyoyo sezvandakaudzwa naamai vangu kuti wakadhakwa pfungwa, kana akangomugara mumba imomo, zvinoreva kuti amai vangu vainge vasiri muroyi, neni zvekare havana kundisira uroyi hwechokwadi. Mukomana ashe John uyu unofungidzira kuti wakangwara nhaika. Zvakaitika mukomana ashe ndezvekuti John uyu ainge ari murume wangu, ndokubva tauya kuno kuSouth Africa tikabva tachizorambana. Mushure mekunge tanetsana ndokubva andiudza kuti ndinonyanyisa kumutonga, ende amai vangu vanonyanyisa kuda kuziva stere kuti why kana kuri kunzi tikanetsana. Ndaiti ndikaudza amai, iye aibva ati why amai vako vachida kungogara vachiziva kuti tiri kuraramisana sei, ende kana tikanetsana vanenge vachingoti kana anyanyisa kukunetsa musiye. Zvinoreva kuti ivo havadi kuti unge uchigara mumarriage. Ndokubva tazorambana paya mushure mekunge anditukira amai vangu. Shuwa ungati mubereki wangu haadi kuti mwana wake ange achigara mumarriage. So ndakabva ndazomuramba. Ndakati ndamuramba mukoma, amai vainge vakanditi ainge achazongodanana nemahure chete, but akabva achizotanga kudanana neumwe mukadzi. Ndikatonzwa kutoti vainge vatoroorana paya. Iye mukomana achipose apa munhu ndaisataura naye, ende kusataura naye it was because ndainge ndisingadi kuti ange achizondibloka ndichida kungogara ndichiona mastatuses ake. Ndaitoti kunyangwe akaisa mastatus mamwe ekuti anenge achindirwadza, mukomana ashe ndaibva ndatongoramba ndakanyarara, even though ndichitorwadziwa paya. Dzimwe nguva aitoisa mastatuses ake, ndakangoita mascreenshots ndokubva ndatumidzira kuna muchembere. Amai vangu vakatoti hambofi akamugara mumba imomo, anenge atopinda muvhu. So mukomana ashe ndo yambiro yangu kwaari kuti dai wasiyana nazvo zvauri kufunga izvo zvekuda kupedzisa imba iyoyo, because imba yacho mukoma haisati yaitwa plastering, mawindo, madoor, but yakatopera zvayo, yatova neroof and everything. But semaonero andakaiita pamapictures haisati yava nemawindo, madoor, and haisati yaitwa plastering. Saka dai anga ari umwe munhu anoda zvekurarama, achiri kuda kurarama, dai asiyana nazvo, because mhiko dzandakasiya ndaita pamba pavo imhiko dzekuti anofanira kuti ange achizofa achingogara muchi1 room ichocho chandakasiya ndavaka pamba pavo. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. May your plans fail, they will never succeed. Mukoma John avo vachapedza kuivaka imba iyoyo, and you will enjoy his life whilst you are watching. Let your plans fail, they will never succeed. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.